hanzi mukomana ari kupisa, mukomana atenga mota 5, mukomana atenga mota 6. Apa zvima stupid bloggers zviri kungoposta. Apa mufesi akapiwa mari yemagetsi akadya tenda yemagetsi akadya. Iko zvino akapiwa tenda yamene tenda ipi yakapiwa iyi. Adya mari yacho ndiyo yari kushainira nayo. Hanzi yari kubvira. Apa ari kudya mari dzenyika muchitambura. Imimi muri kugara namama, muri kugara, muri kuloja, hanzi mufesi ari kubvira. Ari kubvira chii muchitambura? Muri kutambura, ari kubvira chii? Muri kutobhiga mbavha iri kuba mari yenyika, hanzi ari kubvira. Atenga mota yakadai, atenga black yakadai. I've never seen people stupid like you. Zvima bloggers zvacho, instead yokutaura chokwadi, zvino zvikangopiwa $5 kana $20, zvakutonyepa hanzi binga. You are very stupid, man. Muri stupid. Iye is stupid. Nemo muri stupid. Wanacho muri kumposta back to back. Muri stupid. I've never seen stupid like people like you. You are very stupid. Muri kubirwa mari yenyika, muri kutambura. Apa hama dzako dzokutambura. Hanzi binga. Stupid people. Zvondirwadza moyo.